Sorry chakamiri. Rumora apa mambo tikuita challenge tabuda mudare ndiyo. Tobva taronga muno zvosuka zvochinja takubanze. Saka yote ndani mubvire mambo matambudziko wako vanozotifonera wao mhatso yaiti chiti ngatidai woti ngatiende pamambo chataurira mambo. Ndo pamambo ngochi kwaiti ngatiende fulani. Kole. Pamusoro imambo. Ndazwa. Ngoma tendani. Musati masana ngura. Mukazwa wati chimbo ataurira mambo acho. Iri idziso racho rawakatombotaurira ne. Ameno saka mataurira ako ngatinatsa kuwa ekubatsirikana. Because mambo anozotume madhokota zawo kubatsira. Mambo ndine dambudziko nemwana wangu mambo. Wazwa ere zvataura baba? Hanzi taita kunesekana kwokubudikidza ndime tapanzi. Hino kunetsa kwenyu ndokwetaida kuzwa kuti hanzi zvakamira sei. Kuti tinoda kutanga tatarisa tudai takatopedza nyaya yenyu. Because nyaya yenyu nemwana wamakasira mbuya ari pasaidi penyu. Mwasira mbuya aya mwana yeye ameno zvakazobuda kubudikidza kwanhasi. Pakuita umwe unozi Melody. Unozi Melody futi wakaenda kobatwa futi kun'anga. Ichizanzi pane zvimwe zvisina kunaka muchi. Saka tokuzwa kuti hanzi mapapi kwati kuda kutenderedzwa isusu. Toda dare kuti hanzi chinhu chataita tatoemberwa kana kuri kuembera maoko kuti nyaya iyi yakuda ngaiperi. Atidi chinhu chekuti chirambe chindopetuka munhu. Chikaramba chindopetuka munhu umu inonyangadza payani kuramba teindoita nyaya dzino. Ndizvo mambo. Kuze awaizo Makapa decision musweka panapa mungati tosana Discord panapa nditi. Tosana Discord. Challenge iri kuitika mambo kanje kuti tingataura ndiyo nyaya yemwana unowu. Ungoti teitobva nguva yatakati mambo mweigura kungoti bude atinobasvika paimba iri apa ine red roof iri apa. Mwana ndaudhonzwa. For sure mukakumura mwana nhengo dzake dzinodzidhonzwa mukati imwe chakutopera. Ere mwechiti hanzi mwana nhengo unaiwo nhengo iri kudhonzwa. Akadaidzira. Ndakatotaura nazvo ndakadzoka mambo. Ndakadzoka mambo panapa padare. Tobve padzasi apo Ndakadzoka tiri kuti uri kuita nyaya yacho. Uri kuita nyaya yacho. Vanhu ava vari kuti tiri kudhonziwawo nini. Tiri kudhonziwa mwana ari kurwara mambo. Zviri kushotere papi? Because kana taipa munhu yekuti kana chibuda nayo ndiwo wadhokota wacho. Handidi? Mapapi. Challenge ndiri kuona panhu ayadarika. Haasi kuchaguta nematama. Ukaona anhu akudzosana kuti hambai kumbobhuyai. Idambudziko rekuti uyu une decision yake yezvaanonga nazvo musoro. Aanonga apuwa acho kuti batsiranai nauyu. Ane zvawo marongero awo anofunga kuti zvinogona kubatsira wanani. Uyu echiona songetezi uri kunonokerwa asi otherwise iriyo protocol inonga iri kudini. Iri kutotorwa kana kuti iri kudiwa. Zvoita songetezi anhu anopesera oita songetezi anhu achazwana kana kuti muchapesera mwashifte bench rinorese kuti woti inini nyaya ine mambo ndichinjawo ni pamweni andirukorera kubatsira chinyi mhuri iyi mwopinza umweni he osvika pako kuti mambo we inini mhurika munokona kutipedza teshe apa asi kudai kuti taimbondoteedze zvinonga zvakataurika zvacho zvakambondobudewo kwakaendwa kwacho kuti mwana asadini asadhonzeka ndika noona sekuti zvingatibatsira tichapedzana tese kana kuti pesa takutosarudza vamwe mukati mumu kuti mbabatsira yawo uyu mwana wokutambudzika zvisingatoiti. Mwana maprofita ka. Zida homwe yakasina. Ukanga usina homwe aubatsiwi nganga. Isuna kuza kana zvinoita. Aiwa. Nene panganga. Ine ndaifunga kudai panyaya yakataswa last time tabuda mudare munomu. Mukadzi pane murume uri Joni. Ndiye wamise nyaya ineyi. Mukoma wawo aya. Pakapuwe feedback waita kuti iri muchiunu ichibatana na mukoma ake kuti azenge aripo. Saka mukoma tikatopuwa namba dzacho dzekuti tiyabate munhu uri kusouth. Saka zvasiyana nemunhu waye kuti wotomufonera pamutaro kuti uri tode kudara nhasi utoti wouya. Umwe yaya ari kumakambani kwawo iyo Joni unonga kutofunga kuti zvimwe chapuwe palive here kana chadini kumanikidzira. Ndofunga ndiyo ripoti yemuna mimi apo makazotaura naye wakati chii ndizvongode kuti mambo aziye uyu wacho chitaura kuti uyu ndizvaakuchiramba manje kutaura choma kuti uri kuramba chindondidhirega
but munhu uri kusauka. Uyu wacho kamutaurira izvozvo unoti hambai kuna mambo totaura ndoti aiwa unafonera wati ndiri kutorongedzera ndotozviziya anytime ndiri kutowepo ndiri kubasa kuritu ukasa ndinofonera makusendeka tomurekodha ndakamufirisa audio yacho kuti una mukadzi wandabvotaura nao ndakanofonera umwe nyorai tsamba muendese kuna sabhuku wacho wakati hai mapurisa apa wakaba nawo vaifurisa acho ndiyani kuti ndini audio iripo but wainyepa kana kuti waitaura chokwadi inoda kuti yachigarapo audio chibvunzo audio waisenda kuti ndakaponga mapurisa kwangorima nereport back makapai zvakafanana here urumirwa ngo South Africa saka tomomiri ku South Africa hakuna zvinhu zvakadaro zvekuti anzitomirira munhu kuSouth Africa. Kana uri wemai mwana uchirwara ungakora kufambira mwana here nekuda kuti anzi ndimirire baba kuti baba achauya. Wosiya mwana uchifa nekuti anzi rumirire kuti baba auye. Hatina zvinhu zvakadaro. Toda kuti hanzi zvinhu zvedu zvifambe muchini. chakamira uyu wandifonera musi Saturday last Saturday handiti mwana urwara mukoma ndikati bo wane mari itono kutobatsira sei mwana andine 20 ndasaka bo unondibata mangwana makusenti unoteta mezi dzivi kuseni kwa anondifonera ndindakazomutsvaka onditi ndafuna muchaya kudheni mangu mukoma wati ndoenda kumba kwako mutoro kuti tichiende satombatsira sei patakabva muno Saturday yacho ndakamunoita mukoma mwana urwara watotanga kugakarira ari pazasa ndikati bo iyo mangwana akuseni Saturday yesandi unofonera totoita medzivi ana kufona unofana arwara yadofana neataita abuda mweya yasvike pakuti pane chimwe chinhu chinoombonorwa chichiri muridzi mimi kushanda kwatinoita ku itemporary yekumbonoti zvimbonodini tichimire kuti munhu adini abatikirwe but process yacho manje kubata uri kuSouth neprotocol yekubata uri kumahusekwa inosiyana bozi uri kumahusekwa uri muZimbabwe uri kujoni bozi mwana unoga wakaziya ngakurumidzirwa kubviswa chinyi mhepo yakaiswepo yemunhu akaurawa mukomana ari kuiziya mhepo ine yemunhu akaurawa pane mwana wangu kusari kuti iwewe munina wangu ndo akauraya munhu pachihadzo ukatora chinyi madiamonds mudumbu andisvika mai yako munyara nditaura mai yako chacha akatombosirwa mwana uyu asirwa mwana wechirima pamunda akati ndakakangaona mwana ndikakora kumuona mwana kuti anzi mwana uri pari saka iwewe wakagara namai yako muzuva ranhasi wagara namai yako hapana mukadzi wako ba wakasira mai wakomana nyaya iri kutaurwa apa iri sekuru nini handiti muri tuna uyu muri mupurisi kubatsira mwana uyu andika mupurisi unomvura mune mari wati mune mari yekuti timwende kobatsira ndizvo mune mari ere kuti mobatsira uyu asati auya handima mune mupurisi kai kuti mubatsirani nawe mune mari yekuti hai mumwende kobatsirana uyu uri kuda kumubetsera kumuperekedza kuti mumbobatsirwa kuti hai mwana zvimboite zviri right kuti mirire munhu uri kupi maridinzo tochitsvaka zvimari tonoona mari inooneka imari yapaisuwa chemari kuti tingaenda kwacho but mhepo iyi tikayamboibvisa toisa pamba kubata kuti ngapabviswa mhepo iyi yokosara klasi imweyo yamero neyani nayo ubviswa mhepo iyi toisa pambi mwana wangu ari kuirwo baba anofana kutsvage mari unofana kutsvage mari yekuti mubatsire chini mwana imwimwe zvemhepo yozooneka mwana apora mwana apora ndakabirwa munhu uri joni tikapinda kujoni mwana yakaswera kutenderera pamusoro imwe baba mira ndimbatsire pane nyaya yakambopinda mudare muno muchaiziya yemunhu uya wakazi pai ndaakukubatsira asi ndaakumbofana ndakabatira wakati oshandiwa munhu uyu ashandiwa munhu uyu zvikazi ndaakubata chiro chandabvisa kana chingapamba penyu kana chingapa mwana asi andichiurayi chiro ichi kusvika wapedze chikwereti changu muchaiziya nyaya yakapinda munomu saka neizvozvizvi babaka tsvakai mare mwatsvaka mare moise mari yenyu apo kuti mwaende pang'anga paya paya ng'anga ndiyo ichamutaurira kuti
chiro chandabvise pamwana ichika ndakumbochiise mugona rangu tochizomirira baba aya abve iyo asi peitoonekwa midzi ngekuti kana baba wao dai anga ari mwana wavo chaiwo kuzi warwara kana kuti wafa aifanira dai asimuka Joni akusimberekuya 3 days munonga adonha pano 2 days munonga asvika pano sei asiri kurwadziwa panyaya mwana akomana musitei kutamba kuti nhengo ino zinotorwa kudzokera mukati shuwa mai avo ndakasangana nawapo ndanisiri kuziva kuti chiri kuarwadza chii mai asvika pa akasvika ari kufemeruka ndikati chiinyi imwimwe ishamwari yangu mukadzi vedzi chidya zitati tapadza sapo mwana wati nhengo yako chiri kusara padoko pekuti chipinde mukati achisi zviro zvekunyepa izvi saka padini kuti baba yatsvake mare kana 200 kana 300 toti isusu kana zveitaka chimboise pamwana wake kana kuti pane iye wacho chaiye muridzi watakamirira ombozvizwa kuti nhengo ikanga yopinda mukati zviripo kuti haise kutsvakai mare taura zvakanaka kuti masvika kuna mambo ine murara mashoko aya mafuta mashoko aya mapurisa mambo dzokai futi gwendiri unono unotoka futi bheke akitoe amavhurika endinyasi kareketi amubati ngei mabvuri acho rirekete kuti nii ndakaiswa zinhingi zviri kuti zvakati mundu agarira akandodaro mabvuri musikareketi nawo isi tinoziva kuti bvuri rinoreketa izvo muona kutsvaka mushonga wekupa mwana iwowowo kuti aone kurya bvuri rareketa noi ndakaiswa pano ndibani imwe mwenyu mabvuri asikachareketi akaita kaindini mabvuri anoreketa kuti tibudiswe roda mari nyaya iripo ngeyemari mozolesera pana pese panene mukomana kwamachongwe takanombohora tiri pakopa paid isusu uchosara asina kana sendi sikotabvise pamwedu kuti battery transport kuti ende pataende kwenda takazotobudisa yai tatahorera asina kana sendi kuti kusipura kuende kuti mupano rugwaroka ngati battery transport isusu tiende kuna chiremba tiendozokubatsirana naye akatofana kuba kuenda gunosvika na 2 usiku titona mwana iyeye azvina kana zvipei tinoda kana chii pane nyaya yekurwadziwa tibatsire mwana chii transport zvinotombozosara 20 yacho tatahoroti titoona kuti toenda nemurungu wedu uchitsvaga mari tibatsirwe mamboye mari inotsvakwa mavanhu mari yotsvaga mari tokubatsira umbotsvakawo futi anhu anoziya mushonga yemundani yekuti mwana warye inyoka iri kudaro iri kukwera munhu unonotaura kuti hai pendakaiswa ndakatoka maturuzi angu saka pane uyu andikutudzura bau mbuya musariguda mwana wenyu kana mweimudhiraivha kubvira kare mwaimudhiraivha kubvira ari mwana mudoko kaira ndimweni dhiraivha unogona kutoorder kana chingati chitaura hakuna umwe munhu anonga chitaura kana makatomudhiraivha kare ndimwaimudhiraivha nditi ko muzukuru wemakasirwa mwechisirwa naye pamunda wakubuda nhasi chiti hanzi nhengo yake rudzaka kuenda mukati imimi makasirwa iye zvamwe acho hapana baba muri kundomira nemunhu meitoti hanzi eya makandomira kudaro zvinotaura kuti chini zvinezvo mukataura mukati hanzi muzukuru wowo ndakazomuona ndichizomuona mumhatso yechini woye ndikamuda kuona kwenyimwe kwemukatoita imwimwe ko kwedu isusu sedare taona chii taonei tinawo kumhatso ina mukoma inini ndopakati ritu akomana ndika mukoma akati ii ndinotya mwana mwina wangu ndipinde mweiri ndombourawa mukoma paakaipinda pane uda kutarisa chimwe chinhu chendinoda kuti ndikuvhure pfungwa waungaone nyaya ya ndima yako chaichaiwa kana ndima inini ndimai guru ehe mukadza wapa wakaone nyaya yamaikuru yaikunetsa pamhatso penyu maikuru aya uchoenda kumhatso kwavo aenda kumhatso kwavo kudaro aisapotwa kubudikidza kweumwe munhu wanga ari South Africa wanga ari anani ndiye mwana wacho handiti izvezvi manje aenda kudaro wamutsidzana neimweni nemwana waakuti nhengo yake iri kupinda mukati handiti ndizvo zvomudaro
mai yako akutora kuti hanzi inini ndakasirwa mwanawo, ndikasirwa mwanawo ndakandechirima ndeichekwa kwamasori ndakaona mwana pasina. Ndichiona mwana pasina ndakada kuenda kuda kutera kuti mwana uri pari. Ndichozomona mwana ari kubudiswa muimba yani. Neamai nini? Neamai kuru. Ndiye mkoma, ndiye uri South yenda mkoma wangu. Neani? Ndiye mkoma yenda mwana wa Maikuru anaye ari kumba kwawa. Mwana wa Maikuru anaye. Adizi? Ndima yako. Ndizvo. Saka chipa sicho. Mai yako akazirwe mwana wako iwewe kubirwa mwana wako anayekumsana. Izwai vanhu zvinhu zvaiitika practically. Anhu ari kurima. Izwai anhu ari kurima pamunda. Kwakuhungurwe mwana kwakuzoite zvokunge kuona kunge ari kurota. Mwana wacho pasichina pa akutobudire kumhatso yani yezvanozozva mukoma. Imimi mai imimi. Hey, makanyanya kuhungurirwa mwana. Kwakubatorwa mwana mwega mwega. Ndiye lokamotorwa mwana kwakora kuona mwana haisati yaibva oda. Imimi kundoamba nekunoti hanzi mwana wanyangarika. Ndimwe oda bhowari jochoma nafazenda nditauriro chowazwa. Kana iri njuzu maziro andinoita yera nditauriro chowazwa. Zvandazwa ini ndezvekuti makatorerwa mwana sei ari mumaoko mumunda. Inini handizi kutokutorerwa ndinaye kumusana mwana wangu aogara. Ndakati wabatwa nechawiwi. Mwana wangu ndakatogadzika mwana wangu pachiburu kudai. Ini chatotanga kuti rime ndoti kubva naapa. Ndakatoona ichiambuka. Ambuka muroora kubva pamhatso pake kudai. Padhuze ndakafanana nemhatso iyi. Ambuka kuuya kudariko uku. Wakatosvika ngeito uchati mangwanani mbuya. Kuti ashumi mbuya. Hakuna izvozvo. Akatoti muromo wake ndwi. Usaona mwana wangu kuti pakutoenda naye mumhatso mukakicheni kake kainge kupindikiti nemwana yakamubatire kumoko mumufudo. Ini ndochitoti kubvunza pari wakamufunga kuti munhu unoyo akatikwei ushinga kuye pauri munda unouya akatogara takazvitsvaga asi takatekakinyarara last time pane pakahenga pakapuwe feedback yenyu pane pakahenga pane pakazotaurwa kuzi pavakadzi vatatu ava asi chinoda kutanga kuita ngechekudini uyu ngatanga uyo uri John asi pakadzi vatatu ava ndoda kudzoke point kutorama kuti imwe zobirwawo sei baizodiniwo yakaenda kobata kuti aya na mai nyakubereka mwana uyu nawo aya anga akagara ino ari akadzi 3 achazi pane uchasara nedzake hatimuchenezi saka ndofane point kuti mamba vachidzokera kuti imwe zobirwa mwana sei wazobirwa mwana aya ari kuti ndaisakura mini mpurisa iri yaifana kunge ine mupurisa apa inyaya iyi yaifana kunge yaifana kunge ine mupurisa echizwawo kuti amai makazobirwawo zveshuwa here mwana uyu mwamapuwa kuzanzi chimbochengetewo mwana wangu ndiri kumboendawo kwandiri kuenda ndezveshuwa here kuti mwakabirwa kana kuti pane zvemwe makatoita neuri neuya zvakavhinyaika inotyisa kuti ndiibhuye yakakorekana muprofesa inotyisa kuti ndiibhuye ine matembu pakati iwo kanotanga kutobatwa iwona hawo ari atatu akabatwarisiriuno mwanyuma ndo akatotanga usasvika yosvike kwasaini asini chendaindokumbira hangu utendani itosvika mukopa mumwana umbondizwa tendani ndinoti umbondizwawo nofunga wazwa ere mambo echierengudza atosirira pana anhu aerenga ndoda kuuyawo
wosirwa mwana uyani wosvika ane tsunzo yekuti wachibhakera apa unofila sei? Kota peno kuti wauchewa ndiani apa maitire zvona mungombe. Uye akatoite bhuzu. Uye mbuya haana kutaura kuti hanzi mwana ndazomuona apa nanhingi pendairima. Akazozvitenda mudare muno. Mai kana kuri kunyepa kana uri iwewe. Mai haana kutendera mudare muno kuti hanzi mwana ndakazomuonawo kuburikidza kwekunge ndadini. Mambo pakatorwa mbuya mwana atorwa mwana dayoka first time mai awa ndakatavabvunza ini mbuya imimi mwana wamasirwa mwana ase kunodaidza kuti mvura Sotendani, amsoro nyaya iri mbuya imimi mwana uno ate kuti ati mvura hai mwana akakokona kuti mvura ndika onguti muri muteerere eito huto dai mwana dai mwana aisvika panguva yekuchema toti ha rumira kumaiti kuti bata rumira mwana dai rume mwana right anoti arina kana wanga chii chamboitika mbuya ini chii chamboitika pana mwana mbuya mai ava akatongovhinyarara for several time asi ndakaramba ndichitochana nani na mbuya mai ava ndozonditaurira chinyi runyere kupi ndichobva tazobuda mani ndicho ndokutaurira chinyi sabhuku mukoma ainge auya wangu rujoni obva tapinda masabhuku mukondomi taenda masabhuku mukondomi mukoma akabuda nehweseri kuona sabhuku yaya kuti asena ena tendani ngokudini ngokunesa sabhuku ndozonesa kutaura tapa jekere tisakaungana tese nani ndakadaidza wese ndakadaidza wese kudumi kwasaina angakora unosvidaira hawa ngoti zvondosiyana mabranches mamusha titi pamwepo chazoti apamwepo mambo ngaisa pamwepo tichapinda pamwepo anokaudza kuti zvakaitika tapinda ndirika akaenda masabhuku mukondomi sabhuku ndimati indaikorera iyi idarikira ine pahedman kodadzai tese tichiungana sabhuku yamukondomi apo tese tachiungana tese saini yezeho takakwana mukoma pakabvunzwa choramba uchomuka abuda kuenda joni tichoti ngaibate mukadzi wacho ndikazondiwanga mai yangu aya nemukadzi wangu ndakatocha mai aya ndo ndakavharira mugangiro kuti mai mbuya ndibudisa bai mbuya ndo akazokomba nei ndokwahandiseni kuti undokanditorere mwana uyu mwana wangu andisari pajekerere wanga atopfeka magirazi ake wangu mukadzi ena maikuru wangu akapfeka magirazi akatotivharira magirazi ese akapfeka magirazi ndoshamisa ngezviro zvikashamisiri right hedi minoka wakati hai mukoma akaisangana pinanya ine yao right mwana uno makamutora ere mwana uno wakatora ere mwana uyu mwana ine anomutora baini mwana ine anomutora mambo mwana wangu ururwadziwa mambo mwana wangu urumako mwamai ava nokwagobo enditahamba kuti kwanga zvakaziyai ekwagobo zviri kupoterera zviri muchihunu chekwenyu zvizoya kudai asi mwana uyu uri akabviswa mhepo iri pamwiri pake Spencer ngepachikape ngainatse kumbovheneka vandinoziva vanoona zvingazi mhepo iyi ngaitange yabviswa iri pana Spencer pane mwana uyu ninyamusoro bvisai mhepo iyi mwaisa iyi ndo parizina mwana uyu Spencer uyu namelo uyu muklasi imweyo nouya nekumabhazi Robert mwana wake wakabatwa wanga atori ari A3 number 3 asi akazi ari 3 kudai Spencer ururwadziwa uyu turei mwana mhepo iri pane mwana uyu irekete na Melody Melody na Spencer na Washington ngokumabhazi mwana wokumabhazi waRobert uchaika yani February last year but one wakabatwa muklasi yacho yekuti akatama madhira naye ese asi munhu uri kuzwa wakauraya wakazi wakakombiwa wangu mukoma ni Solomon ndio akazondiwa akauraya mwana uyu auraya ochobva akadare rawo angati ngati isabhepa nemwana uyu pane mwana wamatendana ndika utishunguza ngati mumusha pakusabhepa pane mwana wangu andirika and then akuchiti akatekwendirisa zvatobuda zvese risatisadakareketesana ati kozondiita akati muhamba ngenyaya yemafirwa kuzoba mazibiri banana tikupera pana pamanini mukoma akati akamba kuti Solomon ujonu wakauraya munhu peniyo pakazarana munhu ndotoripwa ngokubanzi wakauraya munhu amugoma ndozotanga uzotakara tese chibozotitese masabhuku kuti azomangarana vasabhuku apinda he ndio nyaya ine mwana iwo nekubudikidza wakamboitawo zvimari nguva mwachiadzwa ere mutapenda mari nguva yekwachiadzwa ere ini andinoda mari yembiri ba asi kurarama wakasvine munhu wacho waitaura munhu zvakazvinzini nemaodhika tori kuna ari matakwadzirita
Boza akasvina kwakasvinwa munhu zvashua. Asingati chirendo pana ndisa Munhu ndakanga. anga amedze madiamonds kuti saka mukoma akandisa mukilasi achika ndiye ngondo akadini akanditaurira akuraya munhu wacho kusvina matumbo. Pamusoro imbondizwa statement ndoda kumba kukote statement ravo. Wati mukoma ako Solomon akauraya munhu. Uchogare dare kuti mwana uno watishungurudza. Mukuziya ere mwana uno urikuta kupange zvakandika. Urikuzwa wanga achatange kugara pakabiwa mwana wauyu. Asi ndiye waakuzwa wanga akushungurudzana. Mwana wanga achatanga kudini? kwete mwana Iye wato. ndinazanda takusana neurwere mukati momusha urwere hwangu hwatangobata inini hwebata mai kuna maya. Alright, chimira ndapazwa kuti ndiwo wazvaishungurudza handitika. Asi wapazwa kuti ndazokasa kupakatwa ichada kutaurira. Unozviziva here kuti yakatanga kuna akadzi ana mukoma ako anga naye akaenda akadzi ana mukoma ako ichizwi ndo aiti he nawo. Akadzana Ana mukoma ako. ana mukoma Anga nayo imbotanga kuti anga nayo. ihwani chete Ihwani uchobaya handitika. Yocho mambo uchoza mukoma wangu ini ndibaka naye. Uchoenda uchili uri waizwi toritori wainasara hena handitika. Mambo uchozoya uchiti haiwe na mayako he. Aiwati he mayapa handitika. Uchoti he wewe newe he. Yowe he wamukadzi he wamukoma he aya. Anhu anganayi. 4 saka chiro chechiitika handitika. Chinoda kunasa kuchisaita iwo wacho kutangire peuri iwo unoti zvakambomira sei. Ngoti ukaona anhu ese 4 kaere. Akadzi wese aenda shuwa. Mukadzi wako uripo ere iwe ndiri kutanga? Mukadzi wangu aripo. Ko mai nini ke? Maiku mukadzi mukoma. Akazozini mukoma uyai unakasita party yakaita pamhatso ko pamene party reka kuti chaita kupembera papa. Uripo. Kwakuchidaidza vese varipo. Akwete muno ari wakambouya musuya. Saka izvezvi ari kuuya sei ari mai nemwana? Mai nemwana pamusoro muri mai nemwana hapana chemunopedza pasina mai kwemwe. Mai mutorwa ari mutorwa daro unouya chiya. Yangu akazi anzi waita chakadai muno go she can go. Asi komweni wako unozokumirira iwewe uri pari apa? mukoma avatombotenzi vanondoramba vanoti kwahauna mukoma ndinawo ko atete ndo hamanedzere vana pai ko mwana wacho Spencer ndatomusiya mambo ndodara kuhamba kudai uri kwadza ngei ngenhengo idzi ndo asara namai yacho ndo atosara naye mukunda iwo mukunda iwewe izwa mukunda iwewe chaurira uyu. Saka mukadzi wake asina kuuya pamusoro azvimboitiba kuti anzi mukadzi wake chaichai ndiye wakaenda kosiyira mbuya yamwana. Asiyira yambuya yamwana nhasi achauyi. Iyena mukadzi wacho nambuya aya ndiwo anoziya zvinhu zvaanoziya. Namaikuru ayaya ndiwo anhu anoziya zvakaenda kuisa pane mwana. Anhu kana mwechitsvira mwana anhu kana mwechiita mbokoko mwana kaere siyanai nazvo. Mwazati ndamutaura mwaasharuka makura mwazwa because tikatotarisa kaere tikadaidza imwemwe kaere mwouya ka mukadzi wamweni wenu auyi iwo mukadzi wako haakwanisi kana kuuya ezvi wauya iwo mundori mwese murairi kudai ashungudzei ndekuzosiya mwana mwechirima mwana echienda iyoyo kwakunyangarikirwa ngemwana kwakugara nechigaro chakadaro chekuti unonyangarikirwa ngemwana mumadziso mwana watotozoonekwe tendani kuya kwaita nhasi. I'm sorry. Ini ndechimira ndiri panapa handisiri pakuti hanzi I'm doing for favor kana kuti chii. Ndiri pakuti hanzi tiponesane. Tichiponesane kudaro, tiponesane tiende mberi. Anoponawo mangwana azokukura kuti takadini? Takapona. Okay. Uyu mwana uri kuizwa mubobobo chinhu chake chichidzaka kuita chidiki ari mukomana. Chinhu chetaita sedare. Of course ari kuramba hawo kuti hanzi atisisu mwakabirwa mwana uri kumusana. Mwabirwa mwana uri kumusana mwozomuona ari pamhatso pemunhu padhoo. Tadini kuti hanzi mwana wacho
aite munhu kudaro tichizonofamba hedu nemunhu wedu onomisa mugwapa kwauchitomuranga ari mugwapa techizwa bozi apa ndikada kutarisa pana anhu airi apa pana mai aya akasirwa mwana pana anhu atatu pane mai aya akasirwa mwana pane amwe ari kuzi hanzi tairima pamwe chete maya melody uye kuya futi he ngatisiye pakadaro tikadoramba takandofamba kaere pana mwanhu emunozoti zvirwadziwa ndombereko iyi inoda kuvheneka iyi inotenda aya angabirwi mwana spiritual eizopedza eipfumbura ngemuromo wawo kuti ndazviona mani pamunda achikumura ndifunga nyaya payange yasvika mambo adzokepo futi kuti uyu tichibatsiridze mwana echimbobatsirwa pamusoro ndaikumbira kuti mukoma inenge tsvake mari zviga zvienda mberi pasina mari pachinobuda uyu wakati uyai anytime kore mari iripo zviri kushandwa nhoroondo yese takaisa kubira kumwana zvinozobuda mari ngaitsvakwe mambo anga akuvhura kuti saturday this weekend andirika this uyai unongudare ekwahaisekunepa ana kuuya ari sister ana kuuya arongofa angatofoenda tsvake mari $100 mambo ndoyona $100 ndoyona mambo ndoyona mambo $100 ndine vanhu vangu vanokwanisa kuti ndikataura navo nhasi anotondipa mari iyi atenda kudari wozwa mambo zvaanotaura ndoyatopa $100 pamusori chedu kuno kukwere order chedu kuno kuchetinacho atisi kuti hanzi there is something tiri kuda kuti hanzi imimi mubetsereke inhengo yemunhu iri kudo kudzaka inhengo yemunhu inonga iri kudzaka inotobetsereka uri kuwadziwa dai wanga uri wekei kopedza pobuda history yekuti ndakasiwa ndida mbuya ndakaberekwa nambuya ndichozobiwa andiri nini hasha dziri nadzo ka ndambampinye hanzi prevention is better than cure andete ngatite kuti hanzi tibetserana muti wamukomana wati kure oda chienda iwo mai yako ndi mai yako Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,